Vazhinji vari kubvunza kuti saka muchashandisa zita ripi, which name is the MDC alliance going to use? Isu tiri kutaura kuti nyaya yezita inyaya yatichataura nevanhu, tichadzokera kuvanhu, tonyatsokunzwa kuti vanhu vari kuda kuti tishandise zita ripi. Asi chinokosha ndechekuti vanhu vanoziva vatungamiri vavo. Vanhu vanoziva kuti president wavo ndi president Nelson Chamisa. Saka zve kuti tichazoshandisa zita rekuti chii, where the MDC alliance, MDC Chamisa or something else. Handiyo, handipo pane nyaya. Nyaya iri pakuti tichataura nevanhu tikuda kuti ZEC igadzirise playing field yema elections kuti vanhu vakwanise kuzovota mune zvakanaka, ma reforms anyatsi kugadziriswa, panyatsi kuitwa fairness between all the electoral parties. Saka isu tiri kukumbira ZEC, tiri kuvakurudzira ma reforms atakataura, please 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 ngaatariswe, ngatigare pasi neZEC nema stakeholders ese tikwanise kuona kuti playing field yema elections ingagadziriswe sei. And then, you know, zvekuti zita hatichazokudza ndo zvekupedzisira chaizvo chaizvo zvatichazoronga. But izvozvo kuva nezita rinozikanwa nevanhu hazvibatsiri here mukukurudzira vanhu kuti vanonyoresa kuno? Zvinobatsira, zvinobatsira vanhu ngavazive kuti vachavhotera vaNelson Chamisa. VaNelson Chamisa muchaziva kuti MDC alliance yakazogadzira zita patova paye later, nokuti vanhu vaitoziva kuti vatungamiri chaivo chaivo ndevapi. Saka vanhu, zvinhu zvekuti tiri kungokurudzira vanhu kuti chikuru for now ngatino registai kunovota. Tichakuudza.